Munoziva here, ndinombofunga kuti sei hwai ichidiwa nebhaibheri zvakadaro. Chokwadi, mukaverenga bhuku iri, hwai ndiyo mhuka bedzi inotange yairarama nguva yarakanyorwa. Bvunzai Abrahama, Jakobho, Abhero, Mosisi nevaya vakambotsvaga hwai imwe zvayo vachisiya makumi mapfumbamwe nemapfumbamwe edzimwe hwai musango. Kune vanhu vane zvivindi vakazvitemba zvishuwa. Hwai ndo imwe mhuka yane nguva refu ichigarisana nevanhu. Makore zviuru 11 11,000 years haasi ekutamba nawo vakomana. Yane nguva refu ichigariswa pamusha pevanhu. Makadini tinokuchingamidzai kuchimwe chirongwa chino cheFarm 4081 chitsvene chechipfuyo chitsvene ichi chane zviuru zvemakore chichichengetedzwa nevanhu. Iyo ndiyo hwai. Zvinonzi kune marudzi ehwai anosvika 200 breeds. Ayo marudzi anosanganisira Dorper, Moreno, Rambouillet, Dorset, Persian kana Corriedale. Zvipfuyo izvi zvichichengeterwa nyama, mukaka nembatya. Senge kudharo ndokwachaive chakanyatsokosha chichiri kurukiswa majuzi namasofa vanhu vasati vakufunga zvimwe. Saka nhasi tomboshanyira nekupepeta kuti chii chinombonyatsokosheswa pahwai uye dzinomborimwa sei muchirongwa chino chehwai special. Number 1, magariro nenhau yekufanana kwadzo nemadyiro adzo. Varimi vazhinji vanopfuya hwai nembudzi pamwe chete sezvinongoita varimi vanopfuya hanga nehuku nematoki muimba imwe inenge yakaikomberedza. Chimba chehwai chinovakwa nezvidhinha nesimende chiri mukati mefenzi kana paddock hombe. Munokwanisa kuita zvimwe henyu, asi izvi ndizvo zvinenge zvakati rerukei, hamuzonzwi nekufamba. Chinofanira chine mahwindo mahombe kuti mweya wakawanda wakachena iye inonzi ventilation nevakadzidza ipinde. Kuti mweya mutsvene upinde kuti dzisazorware neutsvina. Senge dzidiki dzacho, guruva harifanire kuumbuka muzumbu nokuti iro rinokachidza idzo hwai dzacho nemiwo vatenzi vacho. Asi hadzifanire kugara munzvimbo ine hunyoro zvekare nokuti zvinokanganisa tsoka dzacho pakutsika apo dzava kuora. Kune zvirwere zvakadaro kuhwai. Panoda nzvimbo huru, iyo land muchingezi, ine mafuro manyoro sePsalms 23. Nhasi tinenge tichiparidza shoko zvikuru nokuti mhuka yebhaibheri kai. Hwai 3 dzinokwanisa kurarama zvakanaka panzvimbo yeeka rimwe reland, 1 acre. Asi kana mafuro enyu akawanda, tokwanisa kuwedzera zvipfuyo paeka rimwe iroro. Movaka mapadhoka anopota achichinjaniswa kuitira rimwe rinenge rapera nekufurwa, zvichienderana kuti hwai dzenyu dzakambonyatsowanda sei. Hwai inoda kufambidzana nedzimwe, haigone kurarama yoga. Imhuka isina dzungu kazhinji kacho, haikurumei, haisi pitbull iyo, nokuti ndiyo ingatotyirwa. Hwai imhuka yakadzikama. Izvi zvinotizarura muchimwe chikamu chedu chinotevera chinonzi basa nehunhu, ubuntu hwehwai. Number 2, basa, labor. Hwai dzinoda hadzo kudya zviri pedyo uye zviri pasi sehuswa nemasora. Dzinozvifurira kazhinji hadzo dzoga, saka mari yechikafu chamunotenga hachizonyanya kurovai pasi petsoka sezvachinoita kana muchipfuya zvipfuyo zvakaita senguruve zviya. Imhuka dzinoraramira kufura, hadzina moyo nemiti nemakwati sezvinoita mbudzi, ndosaka vana zvina mufundo vazhinji vachidziisa muboka remhuka dzinonzi magrazers muchingezi. Boka rowanikwa mhuka dzakaita semombe. Izvi zvinorerutsa basa rekudzitsvagira chikafu pamwe chete nekurerutsa homwe yenyu sezvazvinoita nezvipfuyo zvakaita senguruve kana mabroiler. Kana dzava kunhonga svosve nemukanwa, dzinokwanisa hadzo kudya hadzo miti namakwati. Upenyu hwaoma, dzashaya mafuro manyoro ehuswa nemasora anonyatsotonhodza moyo wadzo. Hwai dzinofamba nekufura dzakaungana, hadzinetsi kufudza hadzo. Dzine inonzi herd instinct muchingezi, iyo yakakomba. Hwai dzinofamba dziri boka hadzo dzoga, hadziite zvemusoro madzo. Zvefungira mumwoyo rwendo rwembwa rwuya hazvitarisirwe kuhwai zviya. Kwete bodo. So that's not it. That's not it. Hazvisirizvo. Handidi kuti hwai yakapfusa sezvinotaura vamwe. Zviri nani kuiti ine hunhu. Hwai iri musango rinenge ritori dzvinyu risina magushe. Kushaya zvikuita kunge imbwa inenge yapinzwa mukombi.
Hwai dzinoitwa kanyama musango imo dzikaregerwa dzichingombeya dzega sembudzi kana hanga. Isu vanhu hatisi chete mhuka dzinonakirwa nenyama yehwai, kude mbada, mapere neshumba. Idzi hwai dzinonatsopinda panjodzi pokuti idzo hadzigone kutiza kana kusvetika neupenyu hwadzo kana dzasangana nezvikara zvinoda ropa radzo. Saka dzinoda kunatsotsariswa kana muchigara panzvimbo izere nezvikara yakaita segokwe kana hwange. Hwai hadzidi mbaura sehuku sezvo zhinji dzacho dzakakora uye dzine mabhachi akanaka adzinoberekwa nawo zvichienderana neboka rachona anodzichengetedza munguva yechando. Motenga zvigero zvekugera mabhachi ehwai aya kuti asakurise zvinozoita kuti apiswe nezuva. Mabhavha ekuti dzinwire, asi kana pane rwizi padhuze zvinenge zvawira mutswandaka. Masupplements ekudya kana muchida kuti dzikurumidze kukura kana kuti chikafu chashota. Zvipfuyo izvi mbudzi, hwai, mombe kana tsuro zvinokwanisa kurimirwa ichi chimerwa chinonzi bannergrass, uyo huswa hunokurumidza kumera wakanyorova senge munguva dzenzara nekuoma. Izvi zvinobatsira zvikuru kana chikafu chashota. Number 3, utano, health. Hwai inoda kushando neruzivo rwakaomarara kuti dzichengetedzeke. Hwai ine utano inopenya yakakora uye yakaumbika nekuchenjera. Asi kana yarwara mamvere acho anenge akabvanganyuka ane monde kunge dzokonyo rabhiridha yakaondoroka yaneta pamwe chete nezvimwe zvakawanda. Zvinongoenderanawo kuti yarwa nechirwere chakaita sei. Saka imi semurimi munofanira kuziva zvirwere zvehwai. Dzinokwanisa kurwa nenhunzi dzinokonzeresa fly strike. Utu tunhunzi utu tunokwanisa kukandira mazai muhwai dzenyu anozodziuraya akatsotsonywa mukati madzo. Makonye anowanikwa mumanyowa ehwai anokwanisa kudzirwarisa dzopera miri dzichitadza kukura zvakanaka. Dzikasakura zvakanaka hadzibereki uye nyama yacho haizotengwi nemari inogutsa kumusika. Dzinoda kupota dzichidhibhiswa nemishonga yakaita seContratex kana Ivermectin kuti dzisadyiwe nemakonye ayo zvekuti akawandisa anokwanisa kuonekwa munhoko dzacho. Zvirwere zvizhinji zvinokwanisa kurova hwai dzenyu ndo zvirwere zvinokwanisa kurova mbudzi dzenyu zvekare. Zvirwere zvakaita seheartwater, pulpy kidney, pasteurellosis, anthrax kana blue tongue. Saka hausi huchenjeri kudya nyama yehwai yanga ichirwara, haikona kuzofira mafufu segonzo. Saka hamutenderwi vamufundisi kufira mafufu segonzo. Hamutenderwi yes. Kana musingade zvinokunetsai pamwe munokwanisa kutsvaga hwai dzemapoka asingarware ane utano hwakagwinya nechekare. Hwai dzakaita semadhopa dzakasimba uye dzinogona kusimudzana nezvirwere nemaparasites kupfuura mapoka mazhinji ehwai. Ndosaka dzakawanda muno. Izvi zvinotishitsa pamwe mukoto wechirongwa chino, mukoto wemabreeds. Number 4, mapoka, mabreeds. Marudzi ehwai amunoda zvinoenderana kuti mukuda kumashandisei. Kuti nyama here, mukaka here, kana mamvere acho ekunaka aye. Kune mabreeds akaita seCorriedale, Dorper, Zulu, Damara, Ile-de-France, Persian kana iro Van Roy rinochange mwana wehwai nemombe yechiBrahman. Une zvayakaita neimi. Kazhinji vanhu vakanzwa zita rokuti hwai vanofunga mbatya dzakapfava nemasofa ekusvetukira nemapiro ekurarira. Hongu ichokwadi kuti hwai dzinorimirwa mamvere acho dzakaita seMoreno, Dorset kana Corriedale dziriko. Hwai dzodhura idzi uye dzinoda inonzi high maintenance kunge Slay Queen. Mamvere acho anotange embudzi yechiAngora. Anodiwa nevanhu nenyaya yekuti akapfava kunge ganda redu chairo. Isaka chaiye mubhaibheri akatadza kunzwa musiyano weganda rembudzi neremunhu wani. Hei! Asi Rebeka aiva chivharo chemakoko naimi. Chokwadi ungabva watsotsa murume wako zvakadaro. Kune hwai dzemukaka dzakaita seEast Frisian kana Lassagne. Idzi dzinotakura mukaka wakapfuma kupfuura wembudzi kana mombe chaiyo. Mukaka wakazara mafats, maproteins nemaminerals. Chero hazvo varimi vanoda kuita zvemukaka vanozoita zvavo zvemombe nokuti mombe ine mukaka uri nani. SeHolstein Friesian rinokamika zviuru nezviuru zvemukaka pagore, hwai pakadaro haitombosimudze musoro.
Hwai inowanzowanikwa muno muZimbabwe haitorina hayo mamvere akawanda. Ine mamvere anodonha ega muvunge. Iyo inonzi dhopa inotange mbudzi yechibhoa asi yakabvazve kujoza. Chero yakabva zvayo kujoza futi haisi bhoa. Asi iyoyo sehwai zhinji haina nyanga uye ine musoro mutema asi ndati haisi bhoa. Dzokororo rine simba. Dhopa ndo rinonyanyowanikwa muno nokuti rinoyanana neclimate yemuno uye rinokurumidza kukura. Hwai dzechidhopa idzi dzinokwanisa kurarama munzvimbo dzakaoma dzisina mvura yakawanda. Madhopa haadi zvinhu zvakawanda semacorriedale kana mamoreno, ndosaka akawanda muno. Handisi kuti muZimbabwe totambura hedu asi handidi kudyira huroi kunyara zvekare. Saka ndotokubvemurai chokwadi nedemo hama dzangu. Moreno haridi vapfuyi vanobatanidzira zvikwanisiro zvavo nemasoftwire nemachira neselotape. Haisi mbudzi kai. Kana iyo climate yedu yacho haibvumirane nadzo, kunonyanyopisa kupfuura kuEurope kwadzinowanikwa. Dzinotsvairwa nezvirwere dzose makatarisa imi mosara makangoti tuzu kunge marohwa nechidzimira. Iyo dhopa izere nenyama ichiyera 60 kusvikira 100 kg kana dzayaruka. Mamwe emarudzi anorema azerewo nenyama ndiwo akaita seVan Roy, Corriedale neRomney Marsh. Hwai idzi dzine mbiri yekubereka zvekare, dzichibereka vana nekuvayarutsa dzichizviwandira hadzo pamusha zvichienderana nawo nemagenetics nemagariro acho. Number 5, kuberekesa, breeding. Vana vehwai vanonzi hwayana kana kuti gwayana. Chokwadi, kana musingazive izvozvo zvinoreva kuti bhaibheri munongorivhurira kuonekwa nemadzimai nanababa kusvondo uko. Hamuende ikoko kuzonamata. Chinjai maitiro. Hwai inobereka gwayana dzacho mumwe nemumwe panguva kana kubereka mapatya nenguva iri kure zvichienderana nerudzi nemachengeterwo zvadzinodya nembeu yacho. Zvichireva kuti kana dzinatsori shasha chaidzo dzekubereka vana nhatu dzinosvika. Semarudzi akaita semacorriedale atambotaura. Hwai dzine maberekero anoita kunge embudzi. Dzinotoita mwedzi 5 kuti dzibereke. Asi hwai inotora nguva yakati rebei kupfuura mbudzi isati yabhazera. Inotora mwedzi 6 zvichikwira isati yatanga kubereka. Mototenga zvipfuyo zvinobereka iyo breeding stock kune vanhu vane mbiri yembeu yakanaka nokuti magenetics akakosha kuutano hwadzo negoho renyu. Munoziva chinotoshamisa here pahwai? Uye kutosiyana nezvimwe zvipfuyo kana mhuka zhinji dzinorarama pasi pano ndepekuti mikono yacho ndiyo inotanga kusvika zera, hadzi dzozoteerawo. Mukono inotanga kuberekesa kubva pamwedzi 4 chaipo, mwedzi 6 kusvika masere kana dziri hadzi ayo anonzi maewes zvekare muchingezi. Kana muine hwai dzitatu, mukono mumwe nehadzi 3 hadzitane kuwanda mumakore 3 anotevera. Hadzi idzi dzinobereka vana 2 pagore. Vana ava vanozotanga kuberekawo mugore rinouya kwapfuura nguva refu kupfuura mbudzi. Kakunonoka kuyaruka aka kekutanga kubereka pamwedzi 6 zvichipfuura ndiko kanozoita kuti dzisamisidzane hadzo nembudzi panyaya dzokuwanda pamusha. Musawanze mikono mumatanga enyu, dzinorwa. Hongu, chero kumhuka dzacho dzatinoti ndodzitsvene idzi. Mazvionaka, shavi rekurwira madzimai hakuna kwarinoshaika. Hameno kana kune mhuka ine mikono inoda kuonana, inini handifungoti iriko. Dzinototungana kumatanga imomo kusvika rimwe rapeta muswe. Yagara yakapeta hayo muswe asi musazvadura. Hwai haikwanisi kubereka vana nembudzi kana zvirizvo zvamanga muchifunga. Imhuka dzakasiyana idzi. Tinotokurudzira kuti muone chirongwa ichi kuti muzive zvatinonatsoreva. Dzine machromosomes akasiyana, saka hadzikwanisi kuita vana dzose. Motorasa pfungwa idzodzo. Number 6, zvishandisiro, uses. Mirai ndikuudzei ngano, vana vangu. Paivepo, hwai yaiva ine mabhachi ayo machena akanaka. Munhu akazouya nemoyo wake wakazara nerima neshanje ndokuchiva mabhachi aya kuti amapfekewo nekusada kusaririra. Nhasi chaiyo hwai inobirwa zviuru nezviuru zvemabhachi ayo nevanhu. Ine hangu ndopfeka juzi remamveri ehwai asi kwete kuti ndomachiva. Asi kuti anodziya, handidi kutonhorwa ini. Ndine urombo vahwai. Asi muchakura mamwe handiti? Wowu, inorimwa senge nehwai inonzi merino yekuAustralia. Iyo inobuditsa mamvere mazhinji anowanikwa pasi pano kuchitera Rambule, Shetland neCorriedale.
idzo dzine mapoka mairi emamvere aya. Iyo inonzi fine wool inoshandiswa kumbatya dzakaita semajuzi, matishet, masutu, mabhachi, madhirezi, matsiga ndikurore aye emhandara dzichiri kuda kuwanikwa. Yechipiri ndiyo coarse wool, iyo inoshandiswa kuruka makapeti nezvimwe zvirukwa zvakati simbei kupfuura matishet. Nyama yacho yakapfuma manutrients akaita semaprotein. Kana David akaudza number 1 paaipiwa mubayiro wake wekuchengetedza hwai kuti garai neGD6 kana akwarenyu mukoma, ini ndinoda nyama yehwai. Tinenge tatopedzerana zvipande zvose ipapo. Kune nyama yehwai iyo inoita mutton meat nelamb meat. Rudzi rwenyama runonyatsodiwa pakati penyama idzi ilamb meat. Iyo nyama inenge iri yehwai isati yasvika gore rekurarama zvino inenge yapfava. Kozoita mutton meat yechipiri inenge yapfuura gore yanotsipiwa mukana wekukura. Hwai imhuka yakabva kumhiri kwemakungwa kune varungu, saka haina kukosha mumaitiro edu echivanhu sezvakaita mbudzi kana mombe. Kana makambonzwa kwakatorwa mukadzi nehwai, dai mandiudza ndomboseka zvangu nekuti zvinoreva kuti munobatika kumeso zvakapusa. Nyika dzine zvidyo zvine mbiri zvinoshandisa hwai mumabikirwo acho ndidzo dzakaita seIndia neCoftas. Greece iyo inobika inonzi gyro, kana Spain inobika chidyo chavo chinonaka chinonzi cordero au chilindron. Isu hedu hatizvinetse todye sadza nemaguru nezvinyenzi nemazondo. Aya, hwai inoshandiswa zvimwe zvinhu zvakaita senhoko dzacho. Hwai dzinoita nhoko neweti yakawanda iyo inopfumisa ivhu renzvimbo yadzinotofambirawo dzichipfumisa mafuro adzo. Izvi zvinozoita kuti mahuswa enyu akure ane hutano hwakajeka. Uyo mupfudze unokwanisa kuiswa muzvirimwa kana mune bindu henyu remaruva kana mbatatisi sevarimi vakarongeka so. Kana kungomatengesa manyowa acho mozozvitengera henyu mbatya kumabero. Chokwadi munochenesa vacheche venyu nebhagidhi chairo remanyowa. Number 7, musika, market. Hwai hachisi chipfuyo chati chasvika hacho kumahombekombe ekupfuyiwa muno muZimbabwe akasvikwa kudhara nezvipfuyo zvakaita sehuku, mombe kana idzo hama dzadzo mbudzi. Nezvikonzero zvihombe zvizhinji zvakaita sekuti vana vomuZimbabwe havana ruzivo, zvirwere zvinouraya hwai zvakawanda uye hadzinyanyoshandiswa muchivanhu chedu. Saka varimi vanazvo zvipfuyo izvi senge muno vachiri vashoma. Kune varimi vanadzo zvisinei vanotodzichengeta hwai namazakwatira pamwe chete nembudzi kazhinji kacho sezvo dzine kakuda kufanana sezvandakabotaura. Asi hwai sedhopa riya rinotodhura kupfuura mahadhi mashona mbudzi kazhinji kacho. Matoro ekudya akaita semarestaurant, mahotera, mabucha nevanhu zvavo vanenge vachida kubuda mashanu vachiri kuida nyama iyi. Muri senge dzemupinga hapana pavachazodya mombe nembudzi mazuva oseka. Hwai inyama dzvuku inokosha. Vamwe vanotoishandisa senyama inobikira madzimambo vanenge vashanya chete. Senge kunyika dzekuMiddle East nedzekumaodzanyemba eAfrica munguva yemichato kana bembero dzavo hwai inodiwa. Vana zvina mufundo verutendo vanototi nyama yegwayana yakadyirwa pamiri washe paiva naJesu chaiye. Asi imi makupiwa maraspberry nemabhisikiti chaitai. Kumhiri kwemakungwa nyama iyi inowanikwa nekudyiwa zvakanyanya kunyika dzakaita seAustralia, United States, kuchizoita Argentina uko kwaLionel Messi uko. Kunorimwa 2.2 million metric tons dzemamvere ehwai pagore pasi pano. Nyika yeChina ndiyo iri pamberi pakupfuya hwai, nokuti sezvamunongoziya maZhejiang asaririre panyaya dzekurima maChina kwese vatongoripo. Dzimwe nyanzvi dzekupfuya dzichiita Australia, United States, Argentina, New Zealand neSouth Africa. Medzisiro, hwai haipfuyike pachihwai. Inoda ruzivo, asi kana magara mavashasha yekupfuya mbudzi handifunge kuti hwai dzingazonyanye kushungurudzai zvakanyanya. Munongochinja zvinhu zvishomanana zvotobuda. Musika wacho uzere mukanyatsoupinda sezvo hamuna varimi vazhinji vanokutorerai musika mukafunga zvekuzviita, nokuti kudiwa kwenyama iyi nevanhu kuri kuwedzera. Asi kana kuri kupfuya,
musamhanyire zvinhu izvi nokuti manzwa kuti zvine mari. Zvipfuyo sezvimwe zvacho zvinoda kuchengetedzwa nemunhu ane mwoyo nazvo, mari yozotera hayo. Mukarima nemwoyo, mari inozosvika painonaya kumberi uko nokuti munenge muchiita zvinhu zvenyu nemazvo. Saka tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi cheFarm 4081 kuzoitira patichapinda murimwe dzidziso rezvekurima richauya. Tinoti sarai murugare varimi. Tinotenda nekuona kwamaita nekuona chirongwa chedu chino cheFarm 4081 chanhasi mugore rino ra2024. Kana muchida kudzidza zvimwe zvekurima zvakajeka kupfuura izvi, tinokurudzira kuti mupinde magroup edu matatu ayo anoita huku 4081 rehuku, mbudzi 4081 rembudzi, kana Doe's Cave Rabbitry retsuro kana muchipfuya tsuro. Umu ndoma munowana mukana wekudzidza kutaura nedzimwe nyanzvi nevadzidzi vekurima vakaita semi, pamwe chete nekuwana market network yezvipfuyo kana zvirimwa zvenyu. Uye tinogadzira zvinhu zvesimbi zvinoshandiswa mukurima zvinokwanisa kubatsirai mukurima zvose nemagariro enyu, zvakaita semadara, maladha, mabowl stand, mabraai stand, mabagler bar nemakeji ekuchengetedza zvipfuyo zvenyu zvose. Chero zviri zvesimbi tinongotaurirana togadzira nemapuraisi akanaka. Munongobata nhamba dzedu idzi dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Tokuonai ikoko murimi munhu hama, kusvikira patichazoonana zvekare muchimwe chirongwa. Musare murugare.